kucha imomo iko kusota katu mapinda kuto kuchengera imi ikorare kudewana ro mukasi wake. Right, welcome to our platform. Nasi ndichakuudzai zvese zvakasina kukuudzai pamusoro paTongai Moyo anova iye mukuru weutaka-taka express, murozvi mukuru Tongai Moyo Dhewa, mukuru wemukomana wanochena wamunoziva mose. Nhasi tichange tichitaura rwendo rwake pakuzvarwa pake kubva muna 1968 kusvika paakazoshaya muna 2011, zvese zvaakasangana nazvo nezvaaipinda nazvo zvavasina kutaura paakashaya nepaairarama. Kuti munzwisise ndichatangira kwazvakatangira. Tongai Moyo was born in 12 March 1968 muguta reKwekwe. Akazotanga chikwata cheutaka-taka express muna 1990 parwendo rwake rwemumhanzi, achizosangana naDr. Oliver Mtukudzi vanova ivo vakamubatsira kumusimudzira kuzosvika paakasvika. Muri yangu kumba, amai vangu, I dedicate this to my late father, Oliver Mtukudzi. I hope you are here and you can see your product. Thank you very much. Zvamangonzwa vaTongai Moyo vachitaura vachipa kutenda kuna Dr. Oliver Mtukudzi kuti vanotenda nekuvasimudzira kwavakaita parwendo rwavo. Chiri ipapo vaTongai Moyo Dhewa vanotaura kuti pazvinhu zvainyanya kuvanetsa parwendo rwavo rwemumhanzi, kutamba ndo zvinhu zvainetsa, asi ivo chinhu chavanonyanya kuzotemba manje pazvinhu zvavo pabasa ravo ivoice ravakapiwa naMusiki. Changa chinyanyondinetsa kutamba but nekuda kwavakomana ava ndova muchangozvionera mega muvideo tape kuti Dhewa vakumiramira. My biggest weapon is my voice. Just some few lines. Right, ndofunga mangozvinzwira. Ndaida kuti munyatsonzwa voice ravo ivo vachimbokuimbirai muchinzwa kuti chaizvo zvemachokwadi here kuti voice ravo rakakwenenzverwa, vaigona basa zvemachokwadi. Tongai Moyo Dhewa vakabudisa 3 maalbum makore akatevedzana kubva muna 1995 pavakabudisa album rinonzi Utaka-taka, vakabudisa rimwe rinonzi Bimbo muna 1996, vakabudisa rimwe rainzi Muna 1997. Then pakazotangira zvinhu zvose pazvakanyatsopinda mundima idzi, pavakanyatsozivikanwa kunzi kune munhu anonzi Tongai Moyo, munhu uyu anokwenya magitari zveshuwa, mukomana anochena, muchinda muhombe. Ndipo pavakabudisa album ravo rainzi Vice muna 1998. Ndofunga mangozvinzwira kuti muchinda muhombe zveshuwa apa vanga vakuklema vakuratidza kuti vauya zveshuwa kuzotora tsvimbo, vauya kuzomhanya nechimuti. Zveshuwa vakakontinya gore negore. Tongai Moyo airamba achibuditsa. Akazobuditsa rimwe album rainzi Nhaka muna 1999, vakabuditsa Mudzimu weshiri muna 2001, Samanyemba vakabuditsa muna 2002, then vakabuditsa futi muna 2003 album rainzi Chingwa.
pakanaka Dhewa muna 2004. Apa ndipo pakatangira zhowe yekurwara kwavo, but vanga vasinganzwisise kuti chii chaicho chiri kuitika, asi ndipo pavakatanga kuona masymptoms ekuti pane zviri kuitika pandiri. Zvisinei panguva iyi vanga vasati vakunyatsoziva kuti chii chiri kurwadza, chii chava kurwara nacho, chingava chii chirwere chavainacho. Asi panguva iyoyo havana kumira basa, vakaramba vachienderera mberi, vakabuditsa rimwe album rainzi Naye muna 2005. And then in that 2005 album ravo rakaita top charts, ndo raipisa pose pose paRadio Zimbabwe nepamhepfenyuro dzose, rinova iro rakavatoresa 2 awards mugore iro ra 2005 paZimbabwe Music Awards. Ipapo vakaenderera mberi, asi panguva iyi manje pakanga paakunetsa, because panga panga nemakakatano nemumwe wavo Alex Macheso, aivawo iye futi sungura legend of that time. Vakanga vakuita makwikwi paseason by season, ndofunga gore negore rega rega vanga vakugara vachidhonzerana kuti uyuwo ari kuda kuzvitiwo ndini number 1, mafanzi ake vachiti baba chero ndovakapinga, uyuwo mafanzi aDhewa vachingoti murozvi mukuru, mukomana muhombe. Mukomana muhombe zvishuwa akaenderera mberi vachingodhonzerana kudaro. Muna 2007 vakabuditsa rimwe album rainzi Pinda Panyanga. Asi Pinda Panyanga iri rikunge rikuiswa futi kupolitics, kunge rari politically related, kunge vakanga vakusimbisa because vanga vane ukama ivo na mukomana aiva prime minister weZimbabwe Morgan Changirai. Ndofunga ipapo vanenge vakudziwa vanga vapinda kupolitics vatongai moyo. Then vakaenderera mberi zvekare vakaburitsa muridzi wenyaya muna 2008. And then tichitarisa ipapo panhoroondo yavo, ndofunga muri kuona kuti vatongai moyo panguva iyi vakanga vakudhonzerana naAlex Macheso. Ndofunga vaita kuchinjana paRadio Zimbabwe kuti uyo gore rino akaitawo number 2, uyo oitawo number 1. Asi painge pane makakatano apa pasina kunyatsobuditswa kuti angaive ari kumberi kwemumwe ndiani kana kuti number 1 ndiani. Zvinova izvo zvinorwadza nyangwe nanhasi kusungura legend redu kuti chii chakanyanyaitika. Zvisinei tiri kuenderera mberi nenyaya yedu. Ipapo tiri ipapo ndofunga makuona kuti katalogu yaTongai Moyo Dhewa yakanga yasimba. Vakuratidza kuti aiwa zvishuwa mukomana ane mukurumbira, ane maalbum akawandisa. Ipapo vaTongai Moyo ndipo vanga vakuendawo kunyika dzimwe dziri kunze vachitengesa chipo chavo, dzakaita sekunana UK, South Africa, USA, Botswana, tichitaura hedu dzishoma tisingataure dzose. Tava kuda kuenda kumagumo zvedu ipapo tichitarisa palast album ravo ravakabuditsa muna 2010, ngatimbonzwai timbonzwa chipisi nechidimbo tisatapinda munyaya dzedu dzekugunisira. Tava kuda kupendera, tava kuenda kwekupedzisira kunyaya mbiri dzakanyanya kunetsa. Munongoziva kuti semukomana wevakomana anotsvena, mukomana anenge ane mbiri, vane mukurumbira, Tongai Moyo akaita total number of wives vaikwanisa kuita iwo 10 vakadzi vaakaita muupenyu hwake. Akaita 6 vana vanova ivo paiva naNatasha, Nicole, Obet, aiva iye Tongai Moyo Junior watinaye nhasi ari kukontinya legacy yababa vake, ari kuimbawo zvekare. Koita Nyasha, koita Peter Moyo, iye kozoitawo imwe nyaya yakanetsa ipapo. Ane mukadzi wake ainzi Barbara Muchengeti, anova iye akazokomita suicide, but suicide kunzi it was unknown circumstances chakakonzeresa. Asi tichitarisawo mafunga vanoti kutora kwanga kwaita mumwe mudzimai anova iye mainini vachivagadzika pamba ndiko kwakakonzeresa kuti mukadzi azonwa mushonga azinge achishaya. Then tichienda pazvinhu zvimwe zvakamubata zvakamudya mwoyo, tichitarisawo futi nezvimwe zvanga zvakuitika muupenyu hwake pakunzi iye akanga aine kensa yaisarapika kwenguva iyoyo. Vakazama nepavanogona, vakatsvagawo mishonga kudzimwe nyika
kunze kwenyika vakazama zvese zvavaimuitira kumuchinja ropa kuita sei, asi zvose zvakaramba muna 2011 until Dhewa muna October 15 2011 kwanzi hakusisina. Ndiko kwakaperera sarungano rwedu rwaDhewa. Asi tinoziva kuti chatasarirwa nacho zvaiko zvino nimhanzi yaakatisira. Tinoiteerera zuva nezuva, tinonakidzwa nayo, tinomurangarira. Tinoti Peter Moyo mwana wacho na Tongai Junior continuai legacy rababa, ngazvienderere mberi. Kureva kwaari ikoko ngaazorore murugare, asi music yake ticharamba tiinayo. Thank you for watching. Thank you for subscribing.